Makaterera kudai so ndiyo nyaya vision patinokupa ku right now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi tadzoka tine nyaya iri kutenderera, nyaya iri kunetsa, nyaya ya Vice President Constantino Chiwenga versus va Christopher Mutsvangwa. Nyaya iri kutenderera ndeyekuti va Christopher Mutsvangwa vari kubuda vari kutaura maaudios ari kutenderera zvakanyanya painternet vachitaura kuti zvoni va VP Chiwenga havana kudzidza rinondori dofo chairo, ndo nyaya yanga iripo chaiyo yavari kunyatsoedza kutaura, ende vari kuti anochida kuona kuti hapana zviripo isa EU na R vaisire unoona musiyano, nekuti the letter EU yavanotadza ndiyo leta inoratidza kuti munhu anenge akadzidza, ndo leta inobva kuna teacher. R inobva kuna amai kana kuti ndo mutauro waamai. Saka kureva kuti vanenge vari kuteedza kuti vakadzidza kuna amai vavo kwete kudzidza kuchikoro kunodzidza vamwe vese. Ndo nyaya iri kutenderera zvisingaiti, ndo nyaya iri kunetsa yanga iri kutaurika panguva yese iyi pamuri kuona bopoto rese riri kuitika painternet. Imwe zvekare nyaya iri kunetsa pane vaviri vavo inyaya yemudzimai waimbova mudzimai wava VP Constantino Chiwenga uyo anoitwa Mary Mubaiwa. Munoziva mese nyaya yakaitika kuna va Mary Mubaiwa, asi chave kunetsa ndechekuti iko zvino vave kuishandisa seadvantage yekutaura kuti zvoni hatingambobvumire munhu akadaro kuti anga achinzi president, nekuti aisiya aiitira mukadzi wake utsinye chaiwo. Saka wati munyika yese inozoitwa sei? Ende nyaya imwe iri kuzotenderera ndeyekuti saka kana zvichinga zvadai so zviri nane tiende kucongress, tinosarudzana tiri kucongress kunovhotwa pokandwa mazita akawanda pasina zvekuita zvesuccession zvimwe zvavange vachifunga. Saka kureva kuti va VP Chiwenga havari kukandwa pasi pebhazi, ende vari kuedza vabudisa zvekare nyaya yekuti chakatokonzera kuti pataurwe nyaya dzekunzi 2030, nyaya dzema 2030 dzakanga dziri kunetsa panguva yese inyaya yekuti zvoni pa 2030 apo pakanga pari kunetsa vari kunzi vanhu vakachuza vega kubla Congress kutaura kuti zvoni zviri nane kana muchinge mada kuti paiswe umwe titongokontinya zvedu naivo vamunangagwa kusvika mheno pane kuti tiise uyu. Ndo nyaya yakanga iri kunetsa, asi isu tese tinoziva nyaya dzematongerwo enyika dzinonetsa hadzipere zvakanaka. Vanenge vachizivana mushe vanhu ivavo. Munongoziva kuti hapashayikwe chikonzero kana pese panoitika chinhu panowanaka zvinhu zvinenge zvichida kungotaurika ipapa, asi hatizive kuti zvichapera sei, nekuti va Christopher Mutsvangwa nava VP Chiwenga vanhu vakane nhoroondo yakakura, nhoroondo yekutombodhererana chaizvo, nhoroondo yekutoedzana kana kuti kupimana masimba. Vanhu vakabvira kare vachishoropodzana vachiita kakushorana, asi tinongoona kuti nyaya yacho yakawandira kudivi rimwe chete, nekuti va VP Chiwenga hatina patakambonzwa vachishora va Christopher Mutsvangwa, asi tinongoona va Mutsvangwa pane zvavanenge vachingoita mumainterview mumademikira. Isusu tinoziva yedu nhoroondo yevaviri ava, ndosaka tichitoona kuti apa atanga futi kuataka munhu anenge akanyarara. Ndo zvinhu zviri kuitika mhuri yeZimbabwe panyaya yevaviri ivavo yatangoti tingoya tikakuonesai kuti mugare makaziva, kuzoitira mangwana mukaona dzemudanga dzaakutungana munozoziva pakatangira nyaya yacho. So panapa pamakateerera ndo nyaya version yacho. Zvakakosha kuti mugare malaika mufollower, toramba tichikupai maupdates nedzimwe nyaya dzese dzinonga dzichiitika.